Jesu wakana. Uyaya wakana. Mari wakana. Mari wakana. Ani aronga kuda. Mari wakana. Ani aronga isi. Mari wakana. Mari wakana. Mari wakana. Dimbu VaShirichena kati ndai pamberi pekamera modanzira munoda kuyemerani. Alright, ndatoona sekuti ndiri kutaurisa tangosangana nzwi racho handinoona rakabatwa rakuda chiko rakuda dziringeni rakabatwa dhiringi ndazva muchiti mauya naro ndazva muchiti mauya naro dhiringi aiwa musanetseka no problem ndo zviripo zvatamboita zvameno kuti munozvionawo sei. Chega tichivatsanangurire manje panapa ndo paiswa bedroom yaekera hahani uyai hahani mofanira action ka indinosara ndikagara panapa ndikatoita take over. Alright, uyai nemunhu wenyu ishuwa action maona manje. Saka hahani bedroom yawo yavaichemera ine iri panapa. Ndiyo mukova wahahani une uri papi naye vachiti mukova wahahani uyu unofanira kunge uri panapa. Papi? Panapa pandakamira panapa. Saka ina veranda. Veranda tinozoricheta zvedu asi apa rinongori box rokuti tiradze structure yedu kuti ndo mamiriro ayakaita. Saka unopinda panapa door richivhura richidi chiinda. VaShirichena mozoti mukangosata zvitavado zvenyu chete inofa yakaloda nekuda kwei muchiisa dhoo pakona apa instead of kuisa dhoo pana apa. Alright, tikatsveta apa tetaona kuti tsveta pasenda saka ukavhura mumba manje mobva makuchichingoonekwa zviri mukati saka tichizochuza kuisa nechepakona mbichana kureva kuti apa tinogona kusiya 1 mita kana kuti 1.3. Saka iwe ngatiti veranda dhoo riri apa veranda rinofamba sei? Veranda kana richitouya rinouya kunze iko richidayo so rinouya kunze ikoko design yakanaka. Design yakanaka asi nenyaya yekuti asenge kwana maiguru maifunga ndeyakuti asizvozvo saka yakakurawo sei bedroom meters then kuinda uko i3.6 ndo makuriro arakaita nyaya muchakwana mubhedha here ngatiti handisi kuti mubhedha vachawana example zekuti kuda kana musikana wavo watanga kuzoshandawo uchatenga mubhedha here ukapinda mubhedha unokwana handiti mazuva ndichiti 4.7 kureva kuti 4 meters nehalf dzinokwana mukati memba yedu isingaverengi kuna ikunze aya ndeye mukati aya tinosara tine 4.5 dzemukati idzi dzekunze dzakangozvimirira dziri dzega dzichikwana pa 4.7. saka izvi zvitanda zvamatisira pamakona apa ndohoko aya mapegi edu aya handisi kuti iwe kunomanika lendo vanodziti chii makadii henyu bhuti inasanda sangana nemiwo ava sandavaona ava ndavaona tamboona nere mamuri pepere pepe sisina mbokonei ava ndavaona vatete hwe apa. Saka tipei tinzwi zviri sei unoitwa zita ani imeni? Indoitwa Clevis Bande. Nera Shumba. Alright. Nera Shumba sa. Nera Shumba Shumba chikara chakona tisu. Saka panapa mina ndambotanga ndangotenda vanhu vekuno kusociety kunoku zvezvitsva zvandikuonawo izvi tinosimboenda kumadepartment kana kuti kumadistrict akasiyana siyana asi unity yemunomu ndo chimwe chinhu chandanoona kuti vanhu vekuno muri panumber 1 toda kuzvitenda katimbouchira VaShirichena dai vekwedu vakatipedzerawo seizvozvo handiti kudzidza zvikwadi zvokuti apa zviri kutochekwa chekwa zvese zvimavolontiya auya pano kuti vange vachitibatsira ndinozvitenda kune mumwe uyo ari kubatsirawo zvake iwo handinezenge ndahwa zita rako William Matlavela uri mudhevele
Oh, machangana antange ndevele mauya Ndoda kutoredzerana asi hazvina kufanana. Chimbotiudza nechichangani zvamuri kuita pano. Zvatikuita pano. Laka Chela Foundation. Finish. Saka vanga Foundation. Ila kuheleba chisiwane mama lavaya bahava konuna bahava ko mwana wa hombe wa chinuna avatava helebako se kubuile dona lei endikesa ngovu dona lei ingaifikela lo mtikweni kwa makwara itaiheleba ibatsira kuichengeta mama lavaya vala kuchengetiwa inde wawasati lo yena ngauya na dona gakwe kuti avahelebha lava mama lava avatwela usiwa na chikwembu na mani vanzungu lavaya Hansi. Mai ava vaineseka vachishava nopokurara asi tinotenda zvikuru nedhona iyi yakauya kuzobatsira munzvimbo yedu ichibatsira mai ava tinotozwa kusununguka isuma next door acho nenyaya yekubatsirwa kwamai ava zvaitishungurudza isusu madzimai nevarume vacho vemunzvimbo ino kuti mai ava tovaita sei atinawo zvatinazvo but tafara zvamauya imumu kuti muzobatsira mai ava muri mwari tikati muri mwari muri mwari ini ndototi imu muri mwari wamai ava muri mwari vacho isi manje ndakazvimiririrawo da kutenda vanonzi mashemarienzi vanomira neni ndo vana mwariwo vangu muri mutumwa saka muri mutumwa muri mutumwa wamwari ndizvozvo toti muri mutumwa right tochibva pano apa takumbo komadha vacho vari kuvakirwa motovarerwa toenda nemusha isu uyanileno asilola sendliwa kola zvikoshile ngovu zvimaiwa kola kuhavanga zvimahako lomukaya kahina uyai kuno hitwa kutsaka ngovu kuhanga zvimahako libatsiro lokotani avahlupeka ngovu vanhu vakutala kumhani lavaita vaendla njani ende mhani lavaita vaendlisa kwini kuivahelebha mara hezvo ingavona lava vafika so hikuiko xikwembu xa kona mhani lava hivo xikwembu xa n'wina lava loko uyai pano tinzwi uyai lavo mazvitwa makareba tauraine avachinzwi uchitaura reketa dambudziko ramaisangana naro kudzamara ava vakunzwirei tsitsi vatumwe ndimwari kuti vazokubatsirai pano. Ini dambudziko rangu ndiro kunairwa nomvura ndaitemba muzakazi wangu wakaema soro kangu kana asipo muzakazi wangu akaema soro kangu ndainairwa ndine chimukukichi mvura yese yaipira ndiri apo ndakarara apo kuna mwenja chandi chese July June waipira titsvai ndiripo papo ndio dambudziko rangu asi izvozvi bachere rwakagomba iri kuratidza kuti bedroom yamaiti moda kupekuvata iri kuratidza kuti iri kubuda ropa renyu riri kuita sei riri kuenda nedivi ripi ndio ndiri kutozoma kunuku nokuti ndatoona izvi zvendisati ndazviona mupenyu kwangu wese ndatoshamikirwa vanhu matosvika ndototi mwari uriyo mudenga ameni jehovha uriyo mudenga Mwari wakanaka yani aronga kude mwari wakanaka yani aronga izvi mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka mwari wakanaka yani aronga kude mwari wakanaka mwari aronga izvi mwari wakanaka aronga kude mwari wakanaka
Simoni Simon Terisela banga itatula ya moya itatula imugonge Simoni Terisela banga itatula ya moya itatula imugonge kanzi yatitsava ina ititsava igongela ituniza Yehova itatula ya moya itatula imugonge Simon Terisela banga itatula ya moya itatula imugonge Simon Terisela banga itatula ya moya itatula imugonge kanzi yatitsava ina ititsava igongela ituniza Yehova itatula ya moya itatula imugonge kanzi yatitsava ina ituniza Yehova itatula ya moya itatula imugonge Simon Terisela banga itatula ya moya itatula imugonge Simon Terisela banga itatula ya moya itatula imugonge kanzi yatitsava ina ititsava igongela itsunisa Yehova itatula ya moya itatula imugonge kanzi yatitsava ina ititsava ya moya itatula imugonge Simon Terisela banga itatula ya moya itatula imugonge Terisela banga itatula ya moya itatula imugonge Simon Terisela banga itatula ya moya itatula imugonge kanzi yatitsava ina igongela ituniza Yehova itatula ya moya itatula imugonge kanzi yatitsava ina igongela ituniza Yehova itatula ya moya itatula imugonge Simon Terisela banga itatula ya moya itatula imugonge Simon Terisela banga itatula